Panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe, President Emmerson Mnangagwa has been criticized after at a rally. Kunorukwa kunzi his presidential advisor Tungwarara anouya achinodonata mabhasikoro as a way to bribe our citizens for the agenda 2030 pauchirima constitutional amendments. Sadabi namashoko ationa panguva ino zvakukombiwa nekune dzimwe nyika. Zvinokwa kunzi these handouts anopuwa vanhu kunyange vasingapobraibi for anything, just giving. Chiriko chanokwa kunzi ZANU-PF just do this kana yakuda kuti isapotiwe kana kuvhoterwa. Don't subscribe or like out on the bell icon. Tipinda pachikora zvakanaka yenda mudanyira chiti. A leader who wants you poor is a dictator. Mnangagwa uses bicycles to buy voters for his illegal Camp 3. While in the UK, they give them away for free. Without his removal, Zimbabwe faces eternal ruin. Stop settling for crumbs while they steal the bakery. ED must go. Ndo mashoko anamudachitobva panguva ino achikora zvakananda achiti aiwa chitiko ichi chanozoratidza kuti these people zvakananda avatombofarira nyika yeZimbabwe. These people vanongouya vachikupai mahandouts vakuti vanoziva kuti vakanyatsokuchunai kuti aiwa musanyanya kubudirira kuti murowe nenhamo, kuti kana vachinge vakuzouya manje vakupai madonations unozoona zviri meaningful. Vanase kunge vane chido nemi. Ndakomesa kuchemedudza furo iyi mutodiwa pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like, chit on the bell icon.